a call to protect VP Constantino Chiwenga. Panguva inokuri kuona VP Constantino Chiwenga neprominence yavari kugena nekudikanwa nevanhu. Everyone anyazoziva kuti general aiwa zvinhu. But panguva ino yekuri kuonekwa kunzi VP Constantino Chiwenga ari panguva yakaoma. Maattacks kuzvigananda, they will never wish him well. And panguva inoi anoonekwa kunzi achiremaina is the main threat of Cape 3. Panguva inoi people they are calling kuti dei VP Constantino Chiwenga varambo vari safe. Zarabina mashwa mdanyi kwa panguva ino ndipo subscribe or like on the bell icon. President Andy 28 mdanyi rachiti VP Constantino Chiwenga is a reformed leader whose influence and public support should not be underestimated. The journey reflects a commitment to national stability and progress, proving he is a formidable figure in the political landscape. Thomas Kwanesh kwa panguva ine was our VP Constantino Chiwenga kasangoonekwa as an ordinary person. Tuna kuti Dr. Rugari E.N. Gumbo anachikomentawo as well. Panguva ino yachisupporta General achiti Chiwenga knows that Mnangagwa is far ahead of him in political, security and intelligence acumen. And there are claims that he's plotting to either seek or kill Chiwenga over issues related to Cape 3. But he would not do such a thing. In fact, he's protecting him more than anyone else. Doma developments arikuda panguva ino. Panguva ino chinokuwa kuzimba tensions between these two individuals. Panguva ino asvika palevel iri unprecedented, iri very high. Ndokuwa kunzi everyone panguva ino anototya mafights awo achiti adzidzi dzezera redu. But panguva ino you can see kuti everyone munhu wese munyika yeZimbabwe ari kudara mangwana rakanaka. Toona kuti mwana achikomera chiti reasons for Chiwenga to become president: the character embedded in integrity, loyalty, courage, temperament and humility. Zimbabwe at the moment wants a no-nonsense leader who can deal with corruption, who stands up for the public and is ready to work with anyone despite ethnicity. Doma developments ari kubuda panguva ino pamusoro pemadevelopments ari kuonekwa kunzi hazvina kumira zvakanaka mu the ruling party. Pinda mukoma section medu dzafungira kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Usama subscribe or like, chat on the bell icon.